Tokuchingamidzai kuchitsauko 2 chekuverenga kwemanovel tiri mubhuku redu rinonzi Rovambira. Last time taitaura nyaya yaMike achinge aenda out nebhebi rake ndokusvika paya pachibva pangodhurwa munhu pagaraji. Takuenderera mberi nechitsauko chechipiri. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune avo vanofarira mabhuku, please watch out pese patinoposta mugovaimi the first people to know. So mugovera mangwanani Muchemwa naMike vakanga vari muofisi vachikurukura nezvebara rakanga rawanikwa naMike pagaraji pakapfurwa murume aishandapo achibva abirwa mari. Murume uyu ainzi Pedzisai. VaPedzisai vakafa kunze kwava kuedza vari muchipatara. Chakanga chozivikanwa naMuchemwa naMike ndechekuti munhu wavaitsvaga kana kuti vanhu vavaitsvaga vakanga vabva kuMangura. Vakanga vasiri vanhu vokutamba navo nokuti vaiva nechombo chakaipa. Zvevairatidza kuti vaive noutsinye. Bara rakawanikwa naMike rakanga riri bara repfuti duku dziya dzinotakurwa muhomwe nematikitivha. Munhu ane pfuti iyi Mike mupanduki. Muchemwa akataura, ndinovimba kuti aiva mupurisa kana kuti mutikitivha ndokupanduka. Kana zvisiri izvozvo anotove mupurisa kana mutikitivha pari zvino, zvokuti anotopota achiita basa roumhondi uye rokuba. Zvingangodaro hazvo kana kuti pane munhu akabira mutikitivha pfuti. Akadaro Mike kunaka. Ungabirwa pfuti usingazivi? Haiwa kana zvakadaro tichanzwa kuti kune akabirwa pfuti. Mike akati nyaya yava kunetsa ndeyokuti hapana motokari yabatwa kuChegutu kana kuMangura kana kuChinoi. Mapurisa emuMangura ati mudunhu mavo hamuna purazi rinonzi Pride Farm. Panguva iyi Mike akabva asheedzera runhare rwakanga rwasvikira mune imwe ofisi. Akasimuka ndokuendako. Muchemwa asara oga muofisi. Mumwe mupurisa akagogodza ndokupinda. Akarova sarupu ndokuti, pana ticha ari panze apo ari kuda kukuonai. Muudze apinde. Akadaro Muchemwa. Mudzidzisi aitaurwa akapinda ndokunze agare pachigaro. Akanga ari mutsvuku aine ndebvu dzakasvibira zvaiyevedza dzakazara matama nechirebvu. Aive nemeso maduku aimhanya-mhanya kutarisa mativi ose seembavha. Iye aiva mupfupi zvakafanira. Akakwazisa Muchemwa ndokutaura zvaakanga avenga. Ndabirwa motokari yangu usiku. Ndamuka mangwanani ano ndikawana motokari yangu isisipo. Yabiwa muripi? Ndanga ndakarara hapana chandanzwa. Ndeyerudzi motokari yenyu? iDatsun Y20Y chena. Pandamuka ndaona mugaraji musina mota ndokupindamo ndisingatendeseki kuti chokwadi chandiri kuona. Ndimire kudaro ndaona bepa pasi ndokurinhonga. Ndinovimba kuti radonedzwa naNyakuba motokari yangu. Ndipei tione bepa racho. Mudzidzisi uya akatambidza bepa riya kuna vaMuchemwa. Rakanga rakanyogwa Bohen Estate Gweru. Pazasi pekero iyi paine mavara mahombe aiti Rovambira. Ruoko rwakanga rwanyora pabepa iri nerwakanga rwanyora pabepa rakanhongwa kugaraji naMike rwaiva rumwe chete. Zita renyu munonzani? Muchemwa akabvunza. Ndonzi Rodrick Zvandafira. Munogara kupi? Pastand 4775 munomurimuka. Zvose izvi Muchemwa ainyora mubhuku rake. Ndiani wamunoziva anogara Gweru? Hapana wandinoziva anogara muGweru ini. Mune chokwadi nezvamuri kutaura here? Nyatsofungai zvakanaka. Rodrick akati zii achifunga ndokuzoti chokwadi hapana wandinoziva muGweru. Zvinogona kuitika kuti pane munhu wamakadenhana naye kare zvino ave kuda kukupfidzisai. Hapana munhu wamakagumburana naye kunyangwe kupi zvako wamunofungidzira kuti angaita izvi? Rodrick akambofunga ndokutanga kudzungudza musoro. Muchemwa akabvunzazve, hapana munhu wamunoziva anonzi Rovambira? Kwete, hapana. Zvimwe Rovambira ringava zita rokuzvipa paanenge atsamwa. Hapana munhu wamunoziva aiti atsamwa ozvicheedza kuti Rovambira, nokuti kune vamwe vanhu vanoti ndinokurova ukafirapo ndinonzi Rovambira ini handirovi anopona. Hapana here wamunorangarira aimbodaro? Kwete,
hapana wandinoziva idaro. Panguva iyi Mike akabva apinda muhofisi umu achibva kunhare yake yakanga yaridzwa naRudo, akakwazisana naRodrick ndokuti kuzvaita sei nhai shamwari. Rodrick asati apindura, Muchemwa akati munozivana nhai? Mike ndiye akapindura chiti takazivana mazuva mashoma achangopfuura aya. Ndiye akatitakura naRudo kuenda mudhorobha nezuro. Oh, nhai, zvino motokari yake yakabiwa usiku. Muchemwa akatsanangura zvakanga zvataurwa naRodrick kuna Mike, akatambidza bepa raakanga apiwa kuna Mike kuti averenge. Mike akacherechedza kuti ruoko rwakanyora apa rwaiva rumwe chete nerwakanyora pabepa riya raakanonga pakapfurwa vapedzisai vachibirwa mari. Zvinorevei izvi? Ndizvo zviri kundinetsa, akadaro Muchemwa. Kuchipatara murume uya wokupfurwa afa kunze kwava kuedza. Dai apona ndiye aizotiyamura nekutiudza kuti zvakafamba sei, zvaizotiitira nyore. Panguva iyi mumwe mupurisa akapinda muhofisi umu. Chiiko nai Martin? Muchemwa akabvunza. Pane motokari yawanikwa kumugwagwa unoenda Buluwayo nemamwe madzimai pamuhuyu. Vati motokari iyi inoratidza kuti yaita zvokubiwa. Muchemwa akasimuka seaida kuenda ndokuti ndeyerudzi mota yacho? Handisi kuziva, mai vandiudza vandiona vachiuya kuno kuzotaura. Vanoti vaiona pava nenguva ndokuzocherechedza kuti haina mavhiri, saka ini ndabva ndamhanya kuno kuzokuudzai. Muchemwa akati Mike, handei. Vakabva vobuda vose ndokutakura Rodrick sezvo vakanga vava nechifungidziro chokuti zvimwe motokari iyi yakanga iri yomudzidzisi uyu. Muuyu wairehwa uyu unozivikana zvikuru, ndipo panogara madzimai achitengesa zvirukwa kuvanhu vanopfuura nemotokari vachibva Buluwayo kana Harare, kunyange vanobva kune dzimwe nyika vachipfuurawo napo vanhu vavangonongawo zvirukwa izvi. Motokari iyi yakanga iri parutivi pomugwagwa, yakanangana nomuhuyu uyu. Yakanga isisina mavhiri sokutaurwa kwezvakanga zvaitwa namai vaya. Magetsi ayo akanga abviswa. Achiona motokari yake, Rodrick akachema achiita seachaigumbatira. Akatanga kuirova achiikava-kava achichema achiti ndiani andiitira izvi nai vakomana? Moti yandakatenga mwedzi mitatu yapfuura iyi wedway nechikwereti futi. Muchemwa naMike vakatanga kutarira motikari iyi. Wairesi yakanga yabviswa. Vakaizarura kuinjini ndokuona zvisimbi zvakawanda zvakabviswa. Dzimwe motokari dzaimira, varidzi vacho vachida kuona kuti chii chakanga chaitika. Hapana aibva panzvimbo iyi asina kupepa Rodrick. Vakatarisa nzvimbo iyi vachiti zvimwe vaizowana zvaizovasvitsa mukubata mbavha idzi, asi havana kunonga chikwama kana bepa rakanyorwa sezvavakanga vaita kugaraji rakapfurwa vapedzisai kana pakabiwa mota iyi. Chavakaziva bedzi ndechekuti vanhu vakaba motokari yaRodrick ndivo vakanoba mari kugaraji. Mike akazarura kubhutu ndokuwana garani. Akatora garani iri ndokuwanazve paipi pfupi. Akazarura tengi repeturo remotokari ndokupfekera paipi iya makare. Akazarura garani ndokusveta peturo ndokubva yatanga kudira ichibva mutangi. Akapfekera muromo wepaipi mugarani kuti peturo isarasike. Garani rakasvika pakuzara peturo ndokutanga kurasika. Akazvomora paipi kubva mutangi remotokari. Muchemwa akanga akatarisa zvaaita. Akamubvunza achiti, ko nai Mike, uri kuitei? Mike akataura achipfira-pfira peturo yakanga akweva achiti, ndanga ndichida kuona kuti sei vanhu ava vaba motokari iyi vatiza kusvika pano. Ndambofunga kuti zvimwe peturo yavaperera pano, asi izere. Muchemwa akati, ndinoziva zvaitika. Vanhu ava vakawanda, ndava nechokwadi nazvo kuti chikwata. Zvinhu izvi zvakarongwa.
Pano pamira mota hombe kana kuti rori chairo. Mbavha idzi dzakasiya chikwama pagaraji kuti kana isu tachiona tifunge kuti chadonha titi dzinogara kumangura. Tisafunge zvekutarisa divi rino. Pavakasvika pano pavakanga vakamirirwa nerori ndokutanga kugurunura mapatsi emotokari yavakanga vaba vachitoziva kuti hapana aivakanganisa nokuti isu takanga tava kufudza vanhu kudivi reChegutu. Havana kutya motokari dzaipfuura nokuti varidzi vadzo vaingofunga kuti munhu afirwa nemotokari ari kuyamurwa nevanhu vane rori. Ini ndinovimba kuti vanhu ava ndevegweru. Kero yasiwa kumba kwazvandafira ndiyo kero yechokwadi. Mike akabvunza achiti, ko zvinorovambira chii? Muchemwa akashaya mhinduro kwayo ndokuti izita rake. Vakadzokera kukamba ndokutarisa mumazibhuku mahombe anonyorwa mazita enzvimbo nenhamba dzerunhare. Muchemwa akafara kwazvo nokuti zvaakanga ataura chaiva chokwadi kuti Bohen Estate yaive kugweru. Apa akanga aratidza kugona basa. Mbavha dzakanga dzaita izvi aizodzibata pasina nguva. Akatanga kutaura parunhare akarereka pachigaro chake, minwe yake ichitamba netambo yenhare. Apedza kutaura parunhare akarugadzika pasi ndokutarira kuna Mike achinyemwerera. Wazviona kazvandataura zviya, vanhu ava ndevekugweru. Kero iyi yemhangura ndeyekuti tirasike. Chakabva chava chipatapata kurovera runhare mapurisa egweru akatanga kumhanya-mhanyawo achiteya vagari vepaBohen Estate. Vakati vaida kupiwa mazuva 2 kuti vateye nyaya iyi sezvo nzvimbo iyi yaiva hombe iina vanhu vakawanda. Muchemwa akati, zvinhu zvese zvafamba, vanobatwa chete, saka tichamirira kumpera kwemazuva 2. Nhasi mugovera, mangwana isondo, musi wechipiri tichanzwa kuti vanoti kudii. Vakataura zvisingagutsi. Unotoenda kwewe Mike naMartin munoona zviri kufamba sei. Mike haana kunzwa kugutsikana nenyaya iyi. Nyaya iyi yakamutenderedza musoro chaizvo. Akanzwa achiita shungu dzokubata mhondi idzi. Chakamurwadza kunyanya kufa kwababa vaya vokupfurwa pagaraji. Akabva atanga kuona sababa vake vakanga vafa. Ichokwadi here chakanga chataurwa namuchemwa kuti chikwama chakadonhedzwa pahofisi yepagaraji chakanga chadonhedzwa kuti mapurisa achiwane afunge kuti mbavha idzi dzakanga dzabva mangura paPride Farm, asi kuti bepa rakadonhedzwa kumba kwaRodrick ndiro raiva nekero yeBohen Estate yemugweru rakanga radonhedzwa nokusaziva kwembavha idzi. Mike zvakamunetsa kuwirirana nazvo, asi panguva iyi akanga asina pfungwa dzaipokana nepfungwa dzamuchemwa. Ko zita rokuti rovambira raiva rani? Chii chainzi rovambira? Ndiani ainzi rovambira? Hongu rovambira izita renyoka yakaipisisa kwazvo, asi sei kuzorishandisa pamapepa aya? Kuda vanhu ava chikwata chinozviseedza kuti rovambira. Mike aingozvibaya nepfungwa ari oga asina waipakurirana naye. Zvakamunetsa zvimwe ndezvokuti dai mbavha idzi dzakanga dzasiya chikwama pagaraji kuti mapurisa aise pfungwa dzavo kudivi reChegutu, sei dzakazomisa motokari pamuoyu dzichibvisa mavhiri nezvose zvadzaida. Dzakadii kuenda gweru kuBohen Estate kwacho ikoko usiku hwakare. Pakanga pasina zvaizodzinetsa. Petro motokari yaivemo. Zvaiva nyore kuti vaende gweru nemotokari pane kuti vamise motokari pamugwagwa voba dzimwe simbi dzayo vodzitakura neimwe motokari. Mike akafunga zvekuti kuda zvaikwanisika kuitika nenzira iyi nokuti dzanga dziri mbavha dzakangwara, hadzina kuda kupa mapurisa mukana wekudzibata. Nokudaro kuti dzisazvipinze pakaoma, dzakaronga kuti rori yadzo imire pamuoyu apa zvaizosangana nevanenge vabva mukuba pagaraji. Mike akanetseka nepfungwa nezvenyaya iyi, asi akazviziva kuti aitofanira kusadharara chaiko nokuti
apa ndipo paiva nomukana wokuratidza unyanzvi hwake kuti kana muchemwa azozvinzwa afare. Kufara kwake kwaimugutsa kupinda nyembe. Ndokupera kwechitsauko 2. Tichauya zvakare nechitsauko chedu chechitatu. Guys, pamwe pacho unenge uti kudiaspora uchingofila kuti uri kuda kamwe kagoda kufila ka nostalgic feeling kaya, ndo patinozoverenga manovel tichiita in touch with our old selves. Thank you guys so much for watching, and please do leave your comments on what you think.